vakauya vachida kufamba kuti vacherure musha saka vatekaira semutemo unoti vanodzoka kuzopa feedback yekuti mafamba sei saka vakazouya dho vamwe vatovese kupa feedback yekuti takafamba sei saka nhasi ndo zvakazopa kuti vakazoita dambudziko rokuti dare redu radarika vakaitika nhamo village kwacho saka vauyera mwacho yaipa machete ekukuru kulo saka kwaitika nhamo vamwe vacho vese vakakumbira kuti tiri kukumbira kuti nyaya ipotipombe tozoita tese tipamuyosaka yazoita nhasi imi muripo kuti kana baba wamugarira apa right nyaya yedu payakasarira takatipaziva ndeyekuti vari kunzi baba vakafamba nevemhuri baba vakabatwa vaine mushonga wemukokoko nemhenyu ndizvona ika manzwi andakaita asi vabvunzwa nedare baba vari kuti izo nyaya iyo handiizive saka kuna sekretari pakasvika shoko rokuti vava vanhu havafamba baba vakabatwa nenhau iyoyo saka ndiyatida kuti veukama mupupure chokwadi chokuti pamakafamba ndiyo nhau here chokwadi yakabatwa nababa aiwa veukama imi makaita miseka akuda veukama nokuti veukama ri kunzi vakafamba vakazodzoka nemazwi takaenda pana sekuru anonzi chamu saka takatambirwa dare redu takawanda saka wakabatwa nomusha kwakwana vakadzi vashanu kuita vatondiye muruaoaio sokushanda kwavaito semudzimu asi kuti ndisitaishanda aishanda zvavaiona saka vadaro vamusveva ichitakagona kuzvira kuzodzoroza tikaudzwa kuno kwamambo takasvika takadzora mushoko racho kuti ndozvataiaa baba takunzwai kureva kuti nyaya yemubobobo yakabuda nyaya yemheni yakabuda chokwadi matipedza vakomana ndizvo here zvakanaka baba nyaya mairamba hama dzenyakomana tedza mainzwa tati mainzwa here kuti hama dzaidza kupura nyaya iyo rai zvakanaka mukana wekutaura muchaupiwa da kuti nyaya vanzwa dzatowana hama zei noto homu handika techipira unachangamiri kana muchitukana kana muchisaibvuma amen mukana ndiuri pamusoreda inini kumba kwamukoma kwakasviwa nomuzukuru kwasviwa nomuzukuru takapedza kuida munhu takabva tafamba somhuri iyoyi tafamba kudaro tikaenda pasosera kunaiki ntaraunda yakabatwawo akabvimabata dzinoreruka muzukuru tikati pane mushonga shuwa uri pamumango mushonga ndiwatakatasi ava takatsumudzira maprofita vari 7 muchikazi takatsumudzira takauya kuno kwabichi vakabatwa baba vakagune mushonga utori kubhindura izvozvo ndiwauya bani kuzukuru vese somhuri takasumudzira zvamwechiteroro pevatanda kwadziniro zvimwe chete muzvimwe chetezvo takasumuka pai tikapuwa mudhova vakaenda tikashandisa baba sorry nguva yedu pamwe tingatifokukamba zvamamagarira. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Watsamba muri ndichingukeukai makafamba zvamukava kugara musure panapa ava vanga vasipo makati nixbodo handina kubatiwa ava vauya ava zvisineiwo kuti ava varoi benyu ndo vati vakabatwa imimi pamata inini ndikuzviramba hamuna kuramba kuti inini handina kubatwa mukutowedzera umbowo kuti tinoshanda noava vakambobatiwawo pakafa muzukuru wavo hati ndizo asi makabuya panapa makatiwa mvumo machangamiri kuti muende kufamba maenda kufamba inga ndisipo
Bachama manga msibiri. Ngatipo pakapo. Bachama manga msibiri. Kwa chama ngwari. Bachama manga msibiri. Kwa ndikati Enda bachama manga mlipwe. Bachama zikazi ndi. Kanzi yakabati badiani. Ni nge ndikutaza kuti ndisalengere zvakasara. Aiwa. Yati bachama akabati badiani pachidini. Bachama. Ini ndikaenda kushonga. Chichipitika. Naona kama sunge kumbuke mpaka tangu takasungwa. Uvira mtu afanye kusika mtu wa 17. Takasungwa nunganga. Ikazwa kuchira mchongo kumba kwangu. Ndisina ambasha tochinja. Saka ndipaka zotora mbacha koko manje zoiwa na kuno kunanga kunanga pesa 3 days. Ndiriku Yati bachama sinapandira mukazviita. Akanzi akabatiwa ini nomuteviliano kama video kampani madzimai angu kuti vangapfika zviro zvinobika ndo mavideo Pamusoro baba. Nawe iripo isisu hatisukitaka. Munomu hamuna muprofita kana. Chatada chete tada result yakabuda kubva kupi? Uko. Imimi hamusi kutozviziva. Makazoita zvokuudzwa nemadzimai kuti manga musingazive asi ndo zvamakataura. Inda ndifungidza kuti dai mainzwisisa zvokuita baba mambonza baba zvamavataurira mambonza ambotakautuzukira kana kuramba vambonyararawo vakaziyana neopa ipo paiwo unozokwavowo imi zinyararewo unozokwenyu asi result ndiyoyo kuti mabatwa nenene mabatwa nombobobo ndo zvichiti zvatagarira pa regai tinogona kuire ndetakuti ndanzwa muti varuma kana kuti mhuri takaipa tsamba yekuti vafambe regai tine vakomana ivava vani makamuri vakafamba mutitsanangura takaenda pakati tsanangudzo dzakabata zvitu zvakati takaenda pakati zvino tobva tajekerodzi tipinde mumaresauti zvizo zvakamira sei because avatsanangura but auti inini semhuriwo kana mamurimo muri vana muri chii mutauro mafambira makaita takaenda kwakati muchitipatsanangura because avataurawo zvavataura tionoti pane pazviri kupesana iva pane pazviri kudii anotogona natsotsanangudza chaizvoizvo pamusoro echangamire ndirarerese takafamba maererano nematambudzo akaitika mumusha takaenda kumaprofita takabva tadzoka vanhu ndobva vati maprofita anyanya kuti ndiva munonamata pekutanga muprofita makaenda masvika zvakanzi kudii Profita kutanga mukaenda akati kudii pamusoro pedambudziko rainongedzana pakutanga paprofita muprofita kutanga rainongedzana baba ivava tana baba ava ndo vane zvinhu zvaita kuti mhuri iwo ndiwe mukuru ndokutungamidzwa pamberi avo vainza rotungamidzwa mukutaura zvaita sezvaitika pane zvekuitika semhuri nanatenda nahanzvadzi dzenyu uyu ndohwemakore unotonetsa unotoda kutoshandwa saka ndopatakadzoka maitati isusu muprofita wechipiri ndizvo zvimwe chete futi zvikwamusoro mbari akati musha menyu une urombo urimo unoda kutogadza ufambirwe hakuna kutoshinga unotoparadza munhu ana baba ivo vafuti ana baba anonzi ana baba nanatete saka isusu tazoti taronga nyaya yekuya kuno kwatakatanzwawo isusu vazhinji taitoramba sevapostori but takazopindwa nekuda kwemhuri mukuchema ngekuna sekuru chamu ndobva tatova tsamba asi mukutora tsamba ana baba ivo havaiwirirana vaisa vari vaviri taitita kutomanikidza baba hwani ndaibvuma mukuru baba udika vakanga vasingabvumi zvokuti kuya kuno kwacho kwakutisina kwachisekuru chamu kwacho vakanga vatenda kumhangara kupolisi kuti ini ndiri kumanikidzirwa kuti ndimwe muteyu nemhuri zvinoita here saka vakomana vana vavo chauya kubika ndovakateera akanzi izvi zvinhu zvatakawirana semhuri baba vati kutovada kuti ndinocheneswa ndopatakazoenda kwasekuru chamu basa rakabatwa vakazvibvumira vega vakati mishonga tinoziva vane nyaya itotendera mudati mutande kumawhatsapp kunze kwese kwenyika vana maaudio vese nyaya yakatopinda mumamidhiya vachitenda kuti zvinhu zviziva zvimene chibhisiwa sochirira moto pamberi pevanhu mbokuba uripo saka ndo zvakaitika izvozvo tichizotera kutaura kuri kuita mukoma sekuru vachibata basa kubata kwarikaitwa basa ndofunga pakashedzwa zita takawanda kuti anonzi George ndiani kubata simudza ruoko nikati ndini vanzi wateta rake guru rinongo usingapfuure nomheni uyezve akasiko kutanga kureva nomheni yakatomborwa munda mako ndakatenda zvichiona kati zvechokwadi mheni yakatomborwa chimunda mangu
kanzi kutotenda mwari nokunamata ukatopotsa nomheni yegore unongo usingapfuure nofunga ndaipupura kunova akatora ivavo nochii zita rangu riri pepapo ndichitotaura ndichitotenda kuti maprofita nese mandaipfugama ndaingonziwo ndaona ro vanomheni ndaona ro vanomheni chava kuti mhosva yacho ndoipi funga ndokumafambiro chazvakaita pamusoro chakandasiya iye sekuru nemhondoro nemudzimu akakati uyu mushonga uri dangerous zvakutoda changamire mambo nyika ino imhosva kuna mambo ndozvakataura iye mhondoro yacho saka vanhu vakazodzotsa nyaya pamusoro ini ndakamirirawo kudandiko redu vakadzi pese pataifamba maprofita kupi kupi wagonzo watuka wainzi waitishandisa isusu taingoubata kusvika sikuru vazoubvisa ndingangoda kuziva hangu kuti mati baba ava vakataura nemurume wega wakabvuma mhosva kuti zvishuwa ndinazvo chini vakazozvibvuma mushure mekunge vamuswa mudzepete reka kuti vasati vamuswa mudzepete kuti vamwa mudzepete ndipo vakazenge vakutaura macho kuti ndinozviziva izvi ndadai zvakamira sei pindurai vakuzvitaura vamwa mudzepete vachati vamwa mudzepete vasati vakatorwa vakaenda kumba zvimbachaavaendikuoga vatanhata vashanu vakadzava vakuzimbasha dzavo mudzimba dzavo iye uyu avakunzvinhu zvake kudzimba dzavo vakanimowana zvinhu zveimudi muye nazvo mega ndakazokuitirai kuti ndikubvisire ndini ndinochaja mari vakachadzwa mari 300 kuti munhu woga anenge akundi 300 pane vamwe here vasara kumashure pane nyaya patauziva kuti vakazvitaura here vasati vamwa kuti vamwa bozana munhu akanga azvitaura amwe achaziva vari kana akazvitaura asati amwa mudzipeti uye zvokukamwisa munhu wani chete here mudzipeti nyaya yanganitika ndeyekuti baba vakauya kutorwa ndakarekodhawo mufoni ana bangura vakanga vauya kun'anga kunoku kaviri nofunga kuti vakazoya nababa wando kechitatu ava vakandifonera ndakatanga kuuya kunoku kuministiri ndadzoka ndobva ndifonera kuti ndapirwa zvimushonga ndekuteka dzungu ndikati nini madi kufonera kana kuenda mumhanhara polisi ndoda kurohwa nevanhu ndofunga ndikafona polisi ndikanzi mupurisa ndakafonera ainzi rusere akati arege ndikupei nhamba dzomupurisa ari padhuti abva ndipa nhamba dziye vandakufonera mupurisa uyu ndobva nditi kana vachikwanisa kufamba ngavauye papolisi saka ndakuturaya kufona foni yababa foni yange yangoringa asadai foni mudzepeta kwamisa wari 1 musi wokuti nhasi mwangoti musi wa 16 musi wa 17 zvinhu zvibviswa ndomazira ndinoita pane mwanga ndakutaura werudzi hapasisina ini ndopindura patawa naamai baba kuti zuva ratakauya isusu tichiuya iri Saturday tichiuya kwasekuru baba vakabuda iri Friday vachitanzwa kuenda kubata munhu wese akudzonzi tikuenda sangana kwasekuru Saturday baba vakwanika vachibuda iri Friday vachita kuenda kubata maoko here kwamadziva yehama yaamai ava yange ikashayika kare kare saka mwana aibva kuHarare ndakazokwira bhazi nababa mwana ndopakati atsi ndayana sekuru vadzikira payamanheru isu tadzoka sekuru mubva vati hadi kushandirai basa renyu pasina anonzi midheki ruda anonzi midheki ndokupa kutaura naamai kunzi wakazaya kutohwa amai pamuri kutaura ndopa wakazaya kutohwa tichizoya tese kunhu mudzepeti mubvunzo uri kuti baba vakamwa mudzepeti here kwati havana ndomvuru imakumana pindurai takamwa tese vakamwa vakamwa musabazvengeka nokuti kushanda kunangamusirirai hamusi ndini mega matanga kuya nonyaya iyi totoziva mushandiso hwacho wazvinoita mubvunzo ukuti wabva kutochangamiri pavakazotaura zvesezvi vanga vamwa mudzepeteri panozokutsvagwa ipapo kuda ishave racho ranga raakutaura manziva kana kuti vanga vasati vamwa mudzepete pindurai mubvunzo imi mbomira
mama kuda kuwauya zitende makabatwa kumapurofiti nyarara vakataura vasati vapa nekumwiwa vazenge vamwa mhene zvakanga vakunhira vachinetsawo ipapo vasati vapinda mudare ivo vachiprofitiwa ndopavati ndibatsirei changamiri shuwa ndibatsirei ivo ndobva vataura mhondoro yeye inoita mapitse 2 ine zvinhu zvaine zvainoshandisa mudzepete kana kuti ine zvainoita yakabva vakuisiwa tsito ndobva vanzi tsito iyi kana isina kuririma pota unachaonacho moto wese ukaririma nesatanga chatiza makomo baba katakagombera mberi changamiri kuti sekuru ndibatsirei tinogona kuti nyaya yapera zvaina hatisati takatochipira because nyaya iyi ndikuzwa sekuti ine vana vababa ava simunzai maoko ari muno uyu akafanira aonesa wati kuti wabhotauremboti pombozoti zvakamira sine nhau iyi because pane pamboti tokwanza baba vane mhosva toti zvishuwa mheni yakabatwa ikabviswa vati pasina chabviswa tozozwa kuti maakufiwa pane zvaakuitika futi saka haisi nyaya yekuti tinongoita zvongoti tangoti yapera nyaya dzakadai tiri kudine nhau iyi pamusoro changamira zvekutaurikere zvakaitika zvese avaningaongesa inindini sezivina baba zvakaitika zvese zvekutsananguka zvakaitika zvokusaziva kuti chokwadi here tabvisirwa kana kuti manyika ukwanika panhau yababa yokuti vakataura vasati vamwa muzepete wakanga uripo vakataura vasati vamwa muzepete vakataura zvazvakaita ndezvekuti pekutanga havana kumuswa muzepete inenji takatanga kunetsa navo vakuti handikwanise kubhadhara zvinhu zvandiwanzi kubvisiro ndadava dambudziko rinesu mukatisiya takadaiso matiremedzi uyu mukomwenyu akabatwa kabvuma kubvisiro kweni muri kuzoramba sei ngatingwete yadarechi pachena titaurirani tinzise kuti tingabhadharisei ndokunganinanabhuru wangu tikakombidha mari neta350 ekubhadhara kuti baba wabvisiro zvichava zvakabviswa semataurwa zvana zvaitwa auna kupindura zvabvunza chamami hanzi chakatanga chii kuti vazotaura izvi vanga vamwa mdzekete here kana kuti vanga vasati nokubvunzwa wachamami right pekutanga vakajamiswa tsvimbo nichirikuita kuti vabviswe zvezvakutapa changamiri mari vakajamba tsvimbo saka zvazvikaita ndezvekuti vanhu takange taneta netime yakazotaura kuti no tichazoshanda mangwana nokuti vamwe unyamba kuita vanogara ndokunga takatobuda kuti tatenda chishonge chitenderera tizvozvino patime yatikazodzoka aripo mwana wabamuninina nehanzvadza vapo panapa ndokazotsanangura imi pamabuda paya pane zozara zvichitika tashedwa nani nasekuru dhimei kuno ndodawitnesa chi mabuda chigumata azvishuwa zvekutoita seti tozviziva ndomatsanangura maatiti asatavamwa muzipei ndobva vanzika ndodakuti kusunungurai wakazomumisa chi zvakanesiyana nazo zvakuti muzepeto aitwa bvumirano kare so iwewe zvokureva kuti wakanzwa nokuti wangosipo baba pavazotaura vasati vamwapo ukazodzoka ukaita kunzwa saka ndati nyaya iyi tida kuti tinatsoibata zvakanaka because baba ava vari kuti hembe dzangu dzakaita zvinenge svono dzichigara mun'anga vanobva musi wa5 hanzi hembe dzese dzakasungwa dzichigara mun'anga chatatoda tichida kuti tisu dambudziko ripere mumusha menyu kuti pane pamwe takazvimhanyisa chiti rapera mangwana kuti tinoita dambudziko mumusha because kana vanasikana chava ndakanzwa kuti kune vamwe vaida kutoroorwa vakatonza musaimbomira kuroorwa kana kuti vakada kuti pfuma iwe ngaisanodyiwa nababa wavo because vari kushereketa but patsikana magariro edu pfuma ndi vanongondobviswa muridzi wayo kuite kuti tipindire nyaya idzodzo kuti baba zvavayo vavaroyi saka hatishandisa kana pfuma vakwasha musaendese pfuma saka toda kuti isusu dare renyu tinatsoribata hatigoni kuisa judgment zvanhasi asi ndikufungidzira kuti ndanda kuti kana makasununguka musi wechitatu ndinodaira kuti tinenge tine war yakakura yatinayo tikunzipedza nyaya dzakaita sedzidzi uyai tibva taisa judgment iri tiri tese tanatsogutsikana kuti zvishuwa nyaya iyi yapera kana tine zvatinoda kuti zvibhadharwe zvobva zvabhadharwa kana panoda kuchenurwa mumusha zvobva zvachenurwa tagara tingotaura kuti gonzo waturu kana kuti mbobobo zvese zvinhu zvakaita saizvozvo
zviri mubumburiro remutemo kuti mhosva hazvitenderwi patsika namagariro echivanhu. Saka ndati chitatu hakusi kure ndopatibva tapendera. Dai makakwanisa ngouya semhuri zvamakaita vana, ana baba mese muripo, nemakurukota vese vamuri kuona kuti tinenge tiinawo vanenge varipo, tobva takombera nyaya yeyo. Bozi nyaya dzakadai dzine urombo hadzina kunaka, dzinopedza mhuri. Zvinoita kuti vana vasikana vasagare zvakanaka mudzimba mavanenge vari. Saka ndati nyaya yenyu ana baba, regai musi wechitatu mouya pamaofisi yedu apa, tobva takombera nhau yenyu. Ndikunzwira baba. Asi mabva muno kunenge kuna muchinongedzana. Mumwe anogona achishandiswa zvamamuchitaura kuti pamwe mimi ndiri kushandiswa kuti ndiri kutoshandisa pamwe muri moyo. Akazvazvinoita. Ndiri kushandiswa. Pamwe kushandisana ipapo. Saka toda kuti isusu pamunouya zvinoipedza. Ndinozvika. Asi kuti vapano enda munogara zvakanaka. Musapomerana zvipomero. Ndikunzwira vakomana. Ndozvinza chakamira asi kuti pane kakuomarara kwezvinhu zvazvizvo kuti sechichema kuti musha uchene baba anotanga kuisa vana papeace order kuita sei kuti vamhuri kuisa papeace order kutaura naye saka anenge chifarira dambudziko kuti tife ndizvo here titife ukama hwenyu iyoyo. Saka tifanire kuti munge muchifanira mapitora namapeace order zvakadaro koma nemunengena. Saka aiwa totenda changamire isusu tinazotoya neumbo hwacho hwese tiri vanhu vese vakuchiuya vese family yese zvangakaita uyai nehwando hwenyu tobva tapedza uye apa pakugumbukiwa apa nokuti ashumba isisina meno vari kutoziva kuti ina achisina mazino uyu ano mazino saka hasha dzacho pota ndikagasa padosara mukana apa masine chimwe ava ndizvo zvakapetinoya tizopowapo yaitikombere tiisa judgment yedu musi wechitatu na 10 kuseni tobva tapedza. Musarekezakuyawana baba uyai.